Ndoda futhi kuti ndiisewo muono wangu ende ndiisewo ka small contribution kangu panyaya yezvinenge zvichingotaurika. And ndoda kuti vanhu maunderstande nhai maZimbabweans, ndoda kuti maunderstande macomrades, understandai kuti alright, chakaita kuti 2017 army izoita zvayakaita, izomira nevanhu, vanhu muzoenda mustreet, inyaya yezvikonzero yezvinhu zvanga zvaitika munyika. And let's say kuti 2017 the army was motivated kuti ipinde munhingirikiri, ipinde mumastreets, matenga aitwe roll up. Toda kutora version yavamutsvangwa iyaya, handiti toitsveta patable, totora propaganda dzakataurwa namutsvangwa dziya todzitsveta apa. Tikadzitora tikadziteerera tinoona kuti vamutsvangwa pavakataura nhingirikiri, that audio yavakataura iyaya, he was very clear kuti the army decided kuti taakutoridzira maG40, and they did what they wanted kuti maG40 arove pasi, because they've been provoked. Vanga vakirieterwa ma-issues avanga vakirieterwa, vagadzirirwa madhoketsi emumhepo, chikonzero maG40 anga akuda kudismantla madhara ese. They wanted power by all means necessary, and they wanted to make sure kuti vese vari muleadership, madhara vese vakabva kuhondo, vakati mageneral vese, they were supposed to be dismantled, and then generation G40 was supposed to take over. And along the way pakaita kakutukwa kakaitwa futi mageneral na the former first lady na Grace Gucci, yakava futi another provocation that ndo yakaita motivate maarmy generals kuti aiwazve, enough is enough, hatinganzwarwe isusu. Saka politics dzikaitwa dzisingaprovoke magenerals, dzisingaprovoke current economic situation yemunyika, unoona kuti mageneral anenge asina reason kuti vapindire mazviri. They remain neutral, and vanogara vari kuroko muchita zvinhu zvenyu. They are non-partisan, they are not involved in your politics, anditi. Saka now but they are capable of upholding the constitution and do what is supposed to be done. Saka izvezvi pakatanga musindo wekuti 2030 kura constitution needs to be amended, and the army is going to come back and uphold that very constitution and defend it. Number 2, maarmy akafa mirakatira, kuti vange sezvinonzi kufa kunge mbudzi, anditi, within a short period of time. And we all know zvakaitika. It's also another motivation yekuti, is it going to fold their hands and let mageneral oramba achingomburwa kudaro kunga sezvinonzi ishwa dziri kuumburwa panhingirikiri pachuru, hazvizodaro, handiti mukuzviona. Saka ndiri kuti whoever thinks that whatever zviri kuitika munyika is not motivational enough kuti army imire nevanhu, kuti army ite defend the constitution, kuti army iite zvayakaita 2017 is actually misinformed. And munhu iyeyeka ndototi those are the tingavati manovice mupolitics. Munofanira kutongoona kuti zvakatoitika paG40 zvitori zvidiki pane zvatakatarisana nazvo izvi. Zvakatosvika zvikaitwa nesecond dispensation zviri worse than zvakaitwa nemaG40.
because anagire vaingorova havo nemuromo kavari pamarali havana munhu wavakaisa 6 feet madhara akaumburwa 650 vangani vakafa magenerals and you think they are clapping hands vari kufara chaizvo ndokufunga kwenyu mazimbabweans munonyatsofunga kuti maama ari kufara chaizvo and they are very happy ende sekufunga kwenyu mukaenda mustreets imimi maama achasapota mapurisa kuti akupfurei ndozvamuri kufunga guys come on macomrades come on mazimbabweans the handwriting is very clear. The handwriting is very clear in bold words on the wall. Stand up, Zimbabweans. Stand up and defend our constitution. Let's defend our constitution. Ngatisati itiswa nezvima 2030 tichiitiswa nezvivarakashi. The handwriting here is very clear. Hapasi kumboda mibvunzo nhando apa. Kotikazodini? Kotikazodini? Ko 2017 changa chaitwa chihombe chakadarika kuumburwa kwemageneral chii muchizvibvunza imi kwamuri masendline muri kudzimba kwamuri koko muchizvibvunza. And you think this country is normal? Zviri kuitika. Saka munofunga ivo Mwari vakaita kuti vakaita kuti General Chiwenga vararame amongst all these attempts. Munofungidzira kuti kungwara kwavo. Zvese zvatiri kuita zvakanyorwa zvakapera kare even muspiritual yemutisatanga kutaura kuti nyaya dzatiri kutaura hedu dzekushandisa intelligence and analysis. But at the end of the day, the handwriting is very clear in bold words. I don't know why muri kutya. Shingisanai, udzai, audio yangu ngaisvike kumahombe kombe kweZimbabwe. Ngaisvike kumavillage uko kweZimbabwe. Ngatisanganei musi wa31. Ngatisanganei paground maZimbabweans. It's now or never. This is the time yekusunungura nyika. This is the time yekutora back nyika yedu iende kuvanhu. Kwete kuti nyika inoenda kucertain click. Hakuna government ministry iri kushanda muZimbabwe. Hakuna, zero. Ameno kuti unotonzwanzi kuri kutwa masalary ekudiniko. Hakuna iri kushanda, hakuna, everything is just standing still. Toramba tingochira, tingochira chingoti bo zvinhu. Vanhu vachitambira nzungu idzodzo, vapedza vari kuenda kungonoshanda corruption. The government officials, they are in offices so that they do corruption for them to survive. So zvatiri kuda kuti nyika irambe ichiita here. Enough. 31 ngatisanganei paground. Ngatisanganei paground and let's do what it takes